Vapfadza kutsotsura kwakuita zviri kuitika mitima batina nyese nyika ino. Rega ndikuzivise muri yaZimbabwe. Ndakabata ndakapakata dziri kurema. Dzandakapakata pazuva nhasi muri yaZimbabwe. Ndiri kutaura nyaya yakaitika mukati meguta reHarare. Nzvimbo inonzi Stone Ridge. Stone Ridge. Muri yaZimbabwe nezuro ndakanga ndiri kuStone Ridge. Kunosvika zuva rakuda kunorereka. Ndange ndiri kuStone Ridge. KuStone Ridge muri yaZimbabwe kune nyaya yakaitika inorwadza yekuti nanhasi ndiri kutorwadziwa pamusoro pekuti Zimbabwe vanhu vorarama sei, vanhu vogara sei nokuda kwezviri kuitika mukati menyika ino. Nyaya yakaitika kuStone Ridge kana kuti iri kuitika kuStone Ridge izvezvi yakamira yakadai. Izvezvi pane pamusha muri yeZimbabwe pari kuita tsika yekutemwa nematombo. Matombo ari kutemwa mahwindo. Kana vari panze dombo rinobva mukati. Mukati memba. Richibuda kunze. Nepai. Richibuda nepahwindo. Kana vari mumba dombo rinobva panze. Mapoto, makapu ari mumba. Kana zvanetsa ndiwo anotaura kutema vanhu vari mumba. Pamba pandiri kutaura apa panogara Roger nemuridzi wemba. Nyaya iyi iri kuitika kuna Roger yobva yaitika zvakare kumuridzi wemba. Vari kuti ndichitaura navo muri yeZimbabwe muchaenda pachannel pedu ndichitaura nevanhu ava muchiudzwa kuti kunyange wakarara kungovhara musoro but blanket hapana zvarinoita. Kana poto ikada kuuya kuti ko inokuuya makapu tichisvika muri yeZimbabwe vanopupura kuti vananga ndinawo nezuro musha wanga wakazara une vanhu vari more than 1000. Ndiri mukati mekupinda mukati menzvimbo yevanhu vakawanda ende nguva yaitika zvinhu izvi munhu wese akanga ari pambapa aitosvika kuti anytime tinogona kumhanya Togona kutemwa. Chishamiso chakaitika muri yeZimbabwe ndechekudai pa next door pepamba apa matombo akamborova zvakare. Asi vanhu vakarohwa nematombo ari pa next door anga ari maroja vachibva vatiza ndokurongedza vakateverwa nematombo kunosiiwa Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Emmanuel, Varoia, Vanapiro Mumba, Iwe, Pullman Selector. Martin Charlie chiri kuitika kuStone Ridge. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfai. Kune nyaya iri kuitika mukati menzvimbo inonzi Stone Ridge. Stone Ridge yandiri kutaura muri yeZimbabwe pane mhuri pane pamusha pari kuitwa zvokutemwa nematombo. Kutaura kuno kuti muri yeZimbabwe mazuro vakatora vachiti bhosho wangu kunyangwe mauya pano tiri kutsvaga vanotibatsira but harisi kukwanisa kurara mumba. Panogara amai muridzi wemba pamwe chete nemurume nemukadzi vanova ndiwo maroja ipapa. Vese vari kutemwa muri yeZimbabwe vachitemwa nematombo. Kana vari panze vanotemwa nematombo anobva panze. Anobva mumba. Kana vari mumba vanotemwa nematombo anobva kunze. Musati maenda mberi muri kuti kana vari panze vari kutemwa nematombo ari kubva mumba achienda panze achipinda nepahwindo. Window hapana ire glass Riripo akatoputsika. Muchaona pachannel akatoputsika nezuro manje vakazovhunduka mushure mekunge gasi rakari mumba ravhurwa rakufuta moto. Rabvurwa kudaro 2 liters yemafuta ndokunoiswa pamoto. Hapana munhu wavari kuona. But gasi ravhurwa pakufuta moto ndokutofuta moto. Amai vakumhanya vakachimboshika kupinda mumba. Regai ndinodzima muta imba yako ine sei inotsvandirika ndokumhanya vachinodzima kudaro kwakutemwa nekapu kwakutemwa nedomasi vatemwa domasi kudaro mapensi hembe dzemukati dzanga dziri mudhiro ndobva mavhurwa ndokubva atorwa ndobva aisiwa mupoto ndobva adirwa cooking oil. Babesa peo munenge muchiona drawer richivhurika kuvhurika asi hapana ruoko motorwa zvipfeko zvoenda kunoiswa mupoto lidi kuvhara kutakura cooking oil surunyu hapana kuvharwa manje. Vakangotora poto ndobva yaiswa mapensi mukati ndobva yadirwa cooking oil yanga iri pai 2 liters ndobva yanogadzikwa zvakare pari kuita moto paya yakatobhenda kutsva kudai poto yandiri kutaura muchaiona makapu nezvimwe zvinhu muchazoona.
zvane nguva yakareba sezvichitika vanetetiroda kune 2 months vamboitika kumashure batishimira vana vepanext door vakakwanisa kutemwa nematombo zvakare but vanga vari pareja panga vasingagari varidze pamba vachibva vatiza kudaro zuva ravatiza kudaro vaishenda kuti vedu wetu kuterwa nematombo vakazofona vachiti tasvika zvakanaka but matombo amira tapinda kurodhi kana muchiziva vanhu vakaenda kurodhi show paground patikaitira road show kubva patikaitira road show paground paya apa kwane kilomita pamega grounds okay kunosvika ipapo right vadzukwa kudaro vana vavo vepamba apa paritemwa nematombo vakaenda kunotamba nevamwe vana ava vachibva vauya pamba vakatanga kutemwa nematombo zvakare vachibva vadzokera kumba kwavo so kutaura kune kuti nhasi vavachida vasi kurara kumba nyaya kuti igouya pana ndakataura nachairman wemunzvimbo kusanganisira varedzi vemunzvimbo vari kuti bhozho tibatsirewo nyaya iyi yekutsva kwedzimba yekutemwa nematombo hatina kutanga kuinzwa nhasi pane penyuro pachitumbwiza yakaitika katatu mukati menzvimbo inonzi alaska dzimba dzakatsva pachirufamu ikaitika kwamurehwa ikaitika izvozvi kwabhora kune vanhu vari kurara panze saka kuvanhu vese ava kana muchitinzwawo panguva inoyo inzwaiwo kune vamwe venyu vapinda dambudziko iri vari munzvimbo yemustonridge mukandibata tinokupai nhamba dzavo kuti vakwanise kubatsirwa havazi kurara mumba izvezvi vanongoti kana vakagara havana kokuisa musoro kana kokuisa musana dombo kwarabva rinotema parunoda matombo akakura sei matombo mamwe dzimwe dzenguva vari kuti rotogona kutirwa masbestas zvichipinda mukati rapwanya sebestas yes rapinda mukati imba iyi timbotsanangurirai zimbabwe vasiri pachannel imba yakakura sei kaflati kane 2 rooms chekuti vamwe vanogara lendo rinogara roja rinogara alright saka roja rinombotemwa vari kutotemwa zuva nezuva vese hapana here zvavakaita vanhu ava muchivabvunza vagari vepamba apa hapana kubata kwavakaita here zimbabwe izvo ndo zvandisingasiye pakubvunza panguva yese vanoti handina chakandakabata kana mushonga unoita sei ende ndambofamba ndiri kunze mweya wenzvimbo vamwe vari kuti izvo pange tikagara panenge pane makuva asi tabvunza vamwe vanoziva kuti hapana kumboita makuva asi kwese kwatiri kungofamba kuri ngonzi mweya wenzvimbo kana uchinzi mweya wenzvimbo vari kuti hatizivi kuti zvinorevei ya zvakaoma kune vese vasati vajoina National FM WhatsApp channel garai majoina kamuchaona zvichakandwa ipapo zvichapostwa ipapo kubudikidza kane nyaya yekustonridge yataurwa nababa Isabel munofunga kuti chii chiri kuitika imba iyi tingati iri pakati pedzimwe dzimba here kana kuti iri yoga baba Isabel yakamira pasendi payo iri yoga noti yangovakwa kabwesika iko kadika akusati kwavakwa chi imba hombe right asi vanogarisana nevamwe vanhu here vanogarisana nevamwe vanhu vakatenda sikugara kunoita munharaunda malokesheni ese ndokugara kwavanoita sendi yavo yakatenderidzwa nemamwe masensi asi ndiyo yega iri kusangana nedambudziko iri nepanext door but kubva zvakatiza vanhu apa hapana chazati matombo ari kusvika here panext door paitika izvozvo paitika futi izvozvo asi vakatiza ndo vakateerwa nematombo kunosiyiwa kurodhi vanga vari varidzi here kana kuti vaingoro anga ari maroja ndokusaka vakatiza muridzi unotiza uchendepi ava mai unoshedzera kuti ini ndikotiza ndoendepi KB na bhozho pamba apo pamakuva dzimba idzi hadzina kuvakwa pamusoro pemakuva here ndo zviri kubvunza vadiwa vateerere iyi nyika yedu iyi yakuzozvinyanya sendi yacho vakaiwana nemutowo upi regai Samuel Gwaya kobulawayo regai Samuel Gwaya achapinda muruoko rwako muzukuru chiprofita unoziva kubvunza chezvo mukatobvunza munogona kutosangana nemubvunzo uyu ndakatovabvunza vakati chandoziva ndikatoziva kuti munogara nani kusvika vataura mashoko ekuti inini pachangu ndinogara nechi ndega ndakasiyana nechi nemurume wangu but nemurume wangu tatove nemakore chaita sei tasiyana chandinoziva ndechekuti kana ndakutaura nemurume wangu hapana kutukana tinotaura nyaya yevana pari kudiwa chi saka sendi makaitenga nenzira ipi handina bopoto mapepazi angu ese akanaka akachena handina makamaona mapepazi ndakamaona ya regai tinzwa kuti vedare vanoti kudini kubudikidza neicho chekustonridge rega akatimbotengesa 17 minutes pasi sezvo zvavanenge zvichiitika izvi havana here kumbofamba kuti vambonzwa kuti chii chiri kukonzeresa vakuru venharaunda ndakabasa vataura nachairman vakatondifonera kuti ndanzwa kuti wanga wazopinda mumusha ndakambokushevedza ukasauya ndiyo nyaya ndaikushevedzera ndakataura nekumapast edman ndikati aiwa ndapindamo saka nzi tiri kukumbira tiwane rubatsiro chikonzero mwana vana vari kutambudzika
nzvimbo iyo yakutoparadza zokamane yavanhu uyezve mashoko ekutaurisana zvakawanda zvokuti vamwe vanenge vachifungira vanenge vachizvitaura chinova chinhu chinogona kuzokanganisa vanhu uyezve vana vepamusha pari kuitika zvinhu izvi havachakwanisi kutamba nevamwe vana vemanext door vanenge vachinzi mukatamba neava munotemwa nematombo vana vangani pane vana vaviri vari kuenda kuchikoro here vanoenda kuchikoro pakaipa Zimbabwe vanenge vachida kubatsira baba Isabel Boshongora anobatika sei kuitira kuti vasvitse vanhu vabatsiri kumhuri iyi. Ichokwadi muri yeZimbabwe vakachida kundibata munondibata pa namba yangu iyi. Namba isina chipomerwa, namba isinganyadzise, namba yechokwadi inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Namba iyi muri yeZimbabwe iPhone kubva na 9 kusvika na 12 chinenge chiri pa mepo, chinenge chiri pa radio, asi imwe nguva yese kunyangwe na 1 dzeusiku aiwa inoshanda. Tinotenda pari manjelekezani kati bvebzire kuitika nkati na kunja kwa dziko ra Zimbabwe kuburikisa kana mfeso muntu vakatozviitwa full time right vaitemwa nematombo chikafu wakawanda munyika muno. Icho kwadi mukoma KB nzvimbo dzakawanda dziri kuitika zvinezve vamwe vanenge vachitofungira kuti vanhu ivo pachavo ndo vakabata kana ndichibati atikuziva umwe wari kukuvara ndikafunge kuchitungisa ndikaita kuti musikana akatozonomuswa pasi arwa nedombo achisuka akaduna akatomuswa akaita zvekutomuswa. Saka vanhu vakafanana naivavo munogona kuti bata chikonzero uyu munhu ari kuti tinombozvinzwa zvichitaurwa pamhepo vanhu vakune kwavakabatsirwa kune zvakaitika nditika kwavakabatsirwa ikoko tibatsireiwo tunotorarama sei. Kune vese vanokwanisa akakubatsira munongobata kaBoshongora kuitira kuti akusvitsei kuna amai ava vasangana kane dambudziko iri ku Stone Ridge. Ko Kanyemba na Bozho mukomana webhegi remari uye akazodini weku Gletwin madzimai vakadzosera here bhegi remari ndiri kunoku kwa Mutare. Ndakapedzesera kutaura nemukomana achiti upenyu hwangu handichisina rugare nokuda kwa sekuru, saka zvandichaita ndichambodzima foni zvinenge zvaitika zvoitika. But ndikazombotaura naye akadavira foni akanditi ndiri pane vanhu ndakazozama foni zvakare yange isingaitike. Vanogara padhuze naye kana kuti iwo kana uchitinzwa tibate tinzwe kuti wasvika papena sekuru, nokuti kune vamwe vanhu vachiri kungondifonera kuti vari kuda nhamba vakwanise kumubatsira. Asi ndapota mukoma KB mukomana akazomboguma ataura zvakare achiti Bozho kana unoona unobatsira ndiudze uri iwewe. Vanhu vese vari kukumbira nhamba vachitoda kundibatsira avazi kuda kubatsira inini, vari kutotsvagawo nhamba dzasekuru. Sekuru ngavatipe update yemwana ane 3 years wekukwadzana akazvisungirira uye ndinonzi baba Mikaela kochani makaza. Icho kwadi muri yeZimbabwe rekandikuzivise nyaya iyi handina kuzoipedzisa chikonzero, handina shoko randakataura nevabereki vemwana. Chokwadi chiripo ndechekuti hongu mwana akazvisungirira, mwana achibva sei achibva afa mushure mekugara nevanhu ainzi ndivatete vake, asi handinazokwanisa kutaura nawo. Ndo kwandaikwanisa kubva nemashoko andaizouya nawo kuvanhu kuti maigara sei nemwana, anga nechimiro chipi, ane zuva here rakamboita zvakati kusvika nhasi azvisungirire. Saka ndine chokwadi chekuti mwana akazvisungirira, asi nyaya yekuti ndizobuditsa nyaya dzakaitika kuti mwana asuka zvisungirira kuvaridzire mwana handina. Bozho na Kanyemba ko nyaya ya munya yakazopera sei, akazovigwa here pamwe chakandijamba. Icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya ya munya munoiziva. Mukomana akapondwa ari mukati menzvimbo yekuShombe achibva kuGuku kwa Mambo Njelere. Mukomana akafa kudaro akazowanikwa bhutsu dzake dziri panga pane mugodhi. Zvakaratidza vanhu vakawanda kuti zvinoreva kuti munhu watiri kushayiwa ari mumugodhi. Pakakupwa mvura mumugodhi ndo pakaonekwa mukomana uyu ari mumugodhi, ndo kubva abudiswa, ndo kubva aendeswa kumochari kuchinzi roto postmortem, kuchibva kwazonzi mota yakapiwa vehukama vachinzi chitakurai munhu wenyu mumuendere kunoviga pachinzi paitiwa postmortem. Pakabuda inzwi neshoko raibuda pamutumbi kana kuti pachituna richitaura kuti izvo musandiviga ndiendesei kwakati ndo kwandakapondwa. Iwewe driver kana uchiziva usina mapasi angu kana bvudzi zvaro muhomwe mukaenda neni kumba ndichanitsana naye chanondiviga. Kusvikira mota yateneswa ndo kubva yaendeswa pamukowa kana pamusha pane vanhu vaifungidzirwa kana kuti vaipomerwa. Bhokisi kana kuti coffin rikasvika pamba apa rikaiswa ipapo richibva razobviswa nemapurisa
mushure mekuunganidza mambo wenzvimbo yaibva mwana uyu nemambo yenzvimbo wakaorerwa munhu nemapurisa akauya pamutima. Mapurisa vakati hatizivi munhu akafa achitaura. Yes, uyai mutaurirane. Kofini rikatorwa rikaendeswa kupi? Kumochari. Kubva zvaendeswa kofini kumochari muri yeZimbabwe pane mashoko emotokari dzaibuda mumurodhi dzichinopinda mushopu kuchinzi mbudzi yataura, kuchinzi munhu aonekwa achibuda mumochari achishivedzera kuti aiwa muri kutonhora ndoda kumboenda panze pari kudziyapa but iwo uri mutumbi wakafa. Tikashivedza vasekuru vamunyaradzi vakauya pano panhefenyuro vari mukati mekutaura kuti inzwa bhozhwa vakawanda vangataura zvavangataura. Uyu muzukuru wangu amai vake havana kutoona mwana uyu, vachipedza kupona mwana uyu vakabva vafa, asi mutumbi uyu waakuda kunovigwa. Ndopa wakataura uchiti iwo musaneseke zvenyu, ndinozizonda muzivira baba vangu but baba vangu inini vatorimo kumkopa panhamba yakati but imbosiyenai navo timbotangatawana mapatsi angu. Saka munyaradzi Zimbabwe hama dzamunyaradzi nasekuru wake ndo vachazoya vachitiudza kuti akuda kunovigwa. Mazuva apera ndakambotaura namambo vachiti isusu tinotevedzera mutemo zvataurwa but pachivanhu chiriko zvakare. Kana mhepo yacho ichitaura kuti achandiviga inini ndiye wachemukira. Saka hama dziri kusvikawoshi kuti ndomukirwa here nemhepo yemunhu wanisina kuponda. Zvinoita here kuti tibate sekuru kana mumbotaura nasekuru wombotaura nemhuri yeZimbabwe sezvo vakambovapa ka-update? Ichokwadi mukoma KP, chatsvaga nhamba dzasekuru tomboida kuti tinzwe kuti iwo pari zvinozvi nyaya yapapi. Ehe, nokuti kutori nevamwe vanogara kudhosi kuno kunomboshawa. Ehe, hanzvadzi yamai vake. Yes, tinzwe kuti nyaya yamunyaradzi yava papi. Iko even driver uyai driver motokari achenzi kana usina fodzi rangu muhomwomo nhamba dzake ndichiri kurangarira ndinadzo. Tinotenda vabate kana vachikwanisa totaura nawo kamuchirongwa chino mhuri yeZimbabwe inenge ichida kunzwisisa kuti mushakabvu akazochengetwa here, nokuti right ikodzero yemushakabvu kuti azorore. Ichokwadi mukoma KP. Zviri kunzi muzukuru wasekuru Dumba munhu wekusoni Ridge uyo hana kutenga pasendi pemunhu here. Ndinonzi Tafadzwa Joe pakotwa Goromonzi Mare Village pamaChina. Nyaya yekusoni Ridge yanetsa. Regai tinzwe kuti baba Isabel ndechipi chimwe chawakabatira kamhuri yeZimbabwe. Tsudzura tinzwe. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza kutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Mbuya ndinoenda kabata inyaya yakaitika mukati mezvimbo zvichida kuti Nyazura mukati menzvimbo Nyazura mhuri yeZimbabwe mune murume ane makore anokwana kuti aiwo 34 years makore 60 pamwe chete nemana pamusoro. Anga achigara pamba pake achigara zvake uyo, asi murume uyu haana kumbogara aenda kubasa, akatomboita zvake chihwindi ndokubva aregedza ndokutanga kuda kurima ndokubva zvaramba. Asi chainetsa munhu wekome mhuri yeZimbabwe aizivikanwa nemabhebhi akadaro aidiwa. aiwa aimanyirwa nemadzimai chaiwo. Okay. Utungamiriri hwepamusoro utekwa. Makamboneka mukavhidhiyo kekuti murume achifamba nemudzimai wake kuchibva kwadarika ngandura yegadzi. Murume akadosvika pakunodonhera mugomba akangocheuka zvadaro mhuri yeZimbabwe. Murume uyu akaroora vakadzi vatatu vese vachienda. Wekutanga akaenda, wepiri akabva pamba achitiza, wetatu akaita zvokufira mumba murume asipo. Vanhu vakatozonzwa nokunhuhwa. Vanoziva nyaya iyi vekunyasura ndobva mutumbi wazotorwa, asi murume anga asipo afamba achitasinga kutsvaka kuti anga asina basa rinoonekwa raisevenza. Right, Zimbabwe pasati papera 7 months mwedzi muviri yadarika iyi murume asi kuenda kubasa. Munhu wandiri kutaura nezvake ndichitaura nemukoma wake anoti bhozho mwana wamai vangu, mwana wevabereki vangu, ndombokupa foni utaura navasekuru hanzvadzi yamai vedu. Ahanda kana chinobatika chokuti kunyange ukati nditengerawo fodya anowana zvokudya ipapo zvidarika mangwana anengachirangarira zvimwe. Mumba maanorara chaimo hamutorina zveche zvino izvi achiri kuwanidza pasi hamuna kana mbeta. Akamuka pamwedzi mutatu aine motokari 3. Motokari yekutanga paakaitenga haina payakauya taingonzwa rimari nyeri kupa achiudza vanhu haina kuuya pamba. Yepiri haina kuuya pamba. Yetatu yakapedzesera ndo yakauya pamba. Ndobva azovaudza kuti iyi yamaona iyi haizi yende kambotaura regai ndinotora dzimwe dzacho.
3 motikari dzine mapepa adzo akakwana dzakanaka. Baba Isabu, Mukaenda pachannel kana muchiti galimoto kana muchiti motikari Inini. tiri kugogomezana bva motikari zansho uponi. Inini mukoma KB ndakaberekwa munyika yevarombo yandatenga ndo yandinoziva zita. Okay, Ndoda kuti vanhu vaende pachannel. motikari idzi dziripo. Aiwa dziripo zve dzatikumbira zve 0713 938 538 kana 0712 393852 0712 393852 ndidzo namba mbiri dzinokujoinisai National FM WhatsApp channel. Munongotumira ka word rokuti link pa namba idzodzo pa WhatsApp. Natasha Ziko anokutumira ka link iroro, moklika moenda pakanzi view channel, moklika moenda pakanzi follow, mupabaya zvakare pachabude pakanzi following. ende iko zvinozve paanga kuendesa mota mani pekuti kubva zvakafa mukadzi wake angasararira ari pamba ndirika anga kuenda pamwe pane mabaundi efoja so ndo panga kuti sei achirara ndo kwakatopakwa mota ikoko. Saka zvikazirama motokari idzi hadzisi kuzombofa dzakafamba kana usati watiudza kuti mari yawakatenga mota idzi wakaiwanepi. Iwe mumba usina mubhedha, chikafu uchisvika kuna maiguru uchisvika panext door. Saka mota tikadzora dzafamba tichanetsana. Vamwe vakatomubvunzira vakati todzipisa. So kufa kwakaita mukadzi yange iri nyaya yekuhama dzemukadzi. Ende pane zvinhu zvaigara zvichibuda pakutaurika panyaya yekuti kune akabata pati asingatauri. Murume uyu arambidza kufambisa mota ndokubva afambisa mota. Afambisa mota zuva raafambisa mota wani murume womufamily mwana wekobaba mukuru ndobva adonha asina kurwara ndobva afa. Amaiwe Afa zvikanzi mfesi wangu iyi nhamo ndeyako iyi. Vakomana endesai kumunhu kumoshari. Batai munhu vakomana. Murume achibotaka kupfapfadzwa nehama. Ndokutaka kupfapfadzwa nehama. Zvikanzi aiwa iko dzino zvemazondiro vakomana. Mirai ndikuudze kwendakaenda. Iri tinifoni tiwiri pinifo. mukufamba kwedu Tiriva CID tiriva tikitiva. Tiriva CID tiriva tikitiva. Mukufamba kwedu tiriva CID tiriva tikitiva. Tiriva CID tiriva tikitiva. iri tifoni tiwiri pinifo. Party reporting to the radio. Kia. Fofo. Ra. Nicodemus. Leviticus. Maya mutsvene unotekuniko. Kukauya niko. Kukapedza kaya niko. Mother Mary. Piorotapio. Roma izibaini fonda pita ni pro. Afana tusipekeshana mtiraima. Jumanja wakachiweba kimenika. Sipiti ti waromite. Deni oroshuwiri pitifo. Wakachweb. Sipiti waromite. Deni oroshi. Akioroshi. Airi. Rigiti. Vo. Arasunyiwa mulumbwana. Arasunyiwa. Akabatwa panonaka. Zikazi homa kasa. Mira ndikuudze vakomana. Ndokubva ataura munhu waakataura ndokubva afonerwa. Akafonerwa ndiani? Munhu akataurwa yena namatsakanga natsoka ndobva afonerwa godobori. Godobori afonerwa nevekukama. zvikanzi nafo godobori mati kudii. Zvikanzi kune mwana azomuka kadaiso zvikanzi namba plate dzemota kana pamwe pese mukatenderera mota yenyu kubva kumatai kusvika papi pane pamuri kuona pakanyorwa seramwe. Hapana. Inini mushopu mangu kana nichitengesa mavegetable mukabika kumba kwenyu mukatadza kubika ndimatadza kubika. Ndatengesa muriwo bati batadza kubika. Kana muchida uyai kunoko. Asi ndinodawo vanhu uya kuzosimbisa basa rangu ndokutengawo mishonga yangu. Kwete zvamuri kutaura zveuyo akatadzawo basa rake uyu. Akakanganisa. Ane zvakakanganisa uyu. Mota dzina kuuya here? Dzakauya. Mubvunze asi zvakakumbira here? Ndizvo. Saka ndirikanganisa papi? Kana muchiuya kuno kuuya nezvebasa. Vanhu zii. Unotaura kuti kudini? Saka izvozvi ndo pairi. Ko uyu akadonha uyu mushure mekunge motikari yafambiswa mutumbi wacho uri kupi? Mutumbi uri kumoshari nyaya kuti aisiye kare kai. Unyoro huno. Ndiye chishanu chadarika ichi. Vaukama manje vakukumbira manje kuti anotaka kuenda mberi ndiani.
zvataziva hongu taziva kuti mukomana ane zvakaita but toita sei murumbwana uyu mamuna uyu araliwa kuti tani paakabvunzwa neveukama paakasunywa akati kudini akataura kuti ndine mushonga wandakatora asi ndakautora kwa sekuru Nenge. Okay. Sekuru Nenge vari muZimbabwe? Vari muZimbabwe. Okay. Achibva totaura kuti inini ndakanzi taura zvauri kuda. Zvikanzi ndakataura kuti ndiroda motokari dzangu. Asi motokari dzepane dzimwe sari dzatouya. Ndakataura ndoda mota dzinokwana 5. 5. 3 zabwera. 3 dzauya. Pane 2 sari dzauya. Ndokubvunza motokari dziwa una mari. Uri kudziwana nenzira ipi? Zvikanzi ndiringoti pane kumwe kwandakatosvika ndikatotamba ndikatopiwa chipo. Kujaiva cheko ende kwanza ndakaenda mubhawa kubhawa kwandakatotamba ikoko ndo kwandakasangana nemunhu achiti matambira komfana unogona ndoda kukupa mota ndikatotorwa ndikanopiwa mota zvikanzi kuti pahere mazitei kwese kwakanopiwa zvinhu izvi akatora masende kupi kwakasati vaenda izvezvi but vakuita senge vakutana imimi endai hapana here mhiko dzakataura kuti paakapiwa mushonga ndakanzi ita zvakati ndikakanganisa izvo ndo zvakuramba kutaura achiti kana inini ndakuudzai kwandakaenda kuno kuti ndiwane motokari idzi chende munobvunza zvese kuno kuti ndoko kandakapiwa mushonga ahuna wakatoda kuuraya zvikanzi anambo ndinoda kuurayani ndakangotaura nyaya kuti ndoda mushonga muri kuti murume uyu akashekirwa nemadzimai mangani? Matatu. Aiwa mudzimai akafa i1 akaroora madzimai matatu 3 1 akasiyana naye wechi 2 akabva achitiza wechi 3 ndiye akazofira mumba akatozonzwika mumba makunhuwa iye asipo haana muri nemadzimai haana kana muri akaita aunza nyaya kuti muti ndiani mukoma wake nasekuru hanzvadzi yamai ende hanzvadzi yamai rushevedzera kuti hanzvadzi yangu inini yakamborwara titori nezvimwe zvinhu zvatakambobata but zvandisingagoni kutaura Zimbabwe machibva chakunyazura ichi nyazura munoti kudiriko iyo nyazura iri kupisa mazano kana ndosaka idhidhe muZimbabwe gomende akabvunza kuti asi nyazura iri kugokwe tikazvinzwa kuti imanikalendi kuna kuti gokwe apa chiburi chatorwa apa yes apa chatorwa apa gokwe imidlands nyazura imanikalendi but midlands inenge ichifana kupisa because kunosangana Midlands ndoko kunosangana kwakasangana marudzi ese hakuna usikoko asi nyazura yatora chimuti amai tine kari mukati mengo yakareba sei halo murume akatenga motikari mukati mengo yakareba sei mwedzi muviri 3 motikari 2 months apo pebe chari kuita apa hapana chari kuita haana kana chinhu Okay, regai tione kuti motikari dzacho dzakamira setakadzimirira pachannel vanhu varidaka kudziona regai timbopinda kamuchitoro icho kwadi muri yeZimbabwe rikandikuzise ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsodzura dziri kuitika matima nawo senyika ino nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yepaChegutu yevanhu vari kuchema kuti havasi kunzwisa chichirumboitika kune murume iko zvinozvo ane 36 years ekuberekwa murume uyu akaroora madzimai anokwana kuita 3 ibarika iri vese varipo lese akachi zvaita kuti ndiwe naso ndese pakati pemadzimai mangani 3 murume uyu aroora madzimai 3 first second ne3rd zvazoitika iko zvinozvo ndezvekuti number 2 mukadzi akabva afa kufa kwaita mukadzi uyu kureva kuti akakuita 2 days kwamaiguru 2 days kwamai dziri dzimangani dziri dzimba 2 saka murume uyu iko zvinozvo ari kuramba achidzokorora zvaiita pakutanga ndo zviri kuitika hama dzemukadzi uyu akafa dzakasiya dzavhara imba chiti patinodzoka kuita nyaradzo ndo patichaita sei patichavhura imba nehembe dzemunhu dzigogoyiwa totangira ipapo iye achibva asara avhura ahasi kumira 2 days kwamaiguru 2 days mumba memufi ne2 days mumba kupedzisera so mukadzi mukuru achibva ati chii chiri kumboitikwa ichi kuti munhu akafa kwanzi dzimwe dzenguva akapinda mumba umo munotomunzwa kuti munhu uyo vanhu varizii ari kutaura asi kutaura kwamunonzwa ndekwake ega ari kumudavira hanzwike mangwana usina ntomukawo achichokwesha maziro ovhara dhoo rake obva aenda 2 days dzikapera obva aenda kune imwe imba so vari kuti isu hatichazive tiri pabarika nemufi here baba Isabel kazhinji kacho kana une barika ukaenda kwamaguru kana kune 2 days unobikirwa chija ikoko handiti ichokwadi handiti iye panoenda kuimba yemufi anodya kupi uye hai uko hadyi uko anongoenda kunourara chete anotosaridza kwokuenda kunodya
kwa maiguru kana kwa maini chero kwa apa asi nguwa iri kuchemwa nayo inguwa yekurara nokuti uyo abiki akafa kwa asimba ari kupinda chirara imomo ene wana baba vakasiya vakiaturawo vanatesvara so mukadzi mukuru akatoenda asara inumber 3 akangomirawo mukadzi mukuru akapomoka nekuda kwekuti murume ari kuenda mumba kwanzi ndiri kuparikwa nemufi munani mumbaomo dai anga akanyarara bheta asi iye ndiona mashoko achiti inini kurara mumbaomo handiregeri mukadzi uyu ndamuda ndiri kumufunga ndosaka ndichirara imomo kwaoneka uchitaura naye ndiani kwanzi mukadzi wakuimba moti kutaura veukama vataura nemurume uyu kuti chii chiri kukonzera kuti zvidaro ari kuti mudzimai wangu ndaimuda ndakarwadziwa saka anenge achiimba saka vakanzi kutoimba hova kutofunga kuti ndiri kutaura aunza nyaya kuti muti ndiani mukadzi mukuru ati ndakatiza ndakaenda because ndiri kutoneswa chinzi uri kubva wakaita sei asi une zvaunoziva here zvakaitika pakufa kwemukadzi mukadzi akafa vakaenda kunotsvaga vakazviwana ndirika zvisinei nesu inini chinhu chandiri kuramba ndechekuti ndingapinde pabarika here nemufi Zimbabwe aunza nyaya ndiani maiguru vacho vekutiza vekupomuka ivavo ndio waunza nyaya kuti aiwa inini hangu ndatakura saka iwo varamba murume nokuda kwekuti sei ari kuenda mumba memufe abapati vane mhuri yakura sei kwa maiguru tiri nevanarume 5 ko mushakabva kasiya vana vana 3 even last wacho nawo kupedzesera ane vana 3 futi nikuti wokupedzesera uyu akazokavhira nekuti ane matwins okay Zimbabwe tichangodaka vaviri tinzwe kuti munoti kuti ndichakucheguto icheguto yes rega sei right 12 minutes past 11 ndo pafika nthawe pali manje babaisa bheo vanhu vari kushedzera zvikanzi galimoto motikari zikanati zafika tinodaka kuona ka motikari dzacho idzodzo dziri kunzi dzakatengwa ka nemurume uyu right mukati me 2 months or 3 months babaisa bheo murume akatenga motikari mukati mengo yakareba sei Hello? Murume akatenga motikari mukati mengo yakareba sei? Mwedzi muviri. 3 motikari. 2 months. Yeah. Apo bebe chari kuita. Apa hapana chari kuita. Ana kana chinhu. Okay. Rega tione kuti motikari dzacho dzakamira setakadzimirira pa channel vanhu varidaka kudziona. Akumana mawena nyaya kuromba yezvakashatira manje. Godobori rinokuzotenda unodai vatoona pazvinozoenda manje haakuzoti ndikakangisa mhiko unozodai haakuudze but uyo akakanganisa ega mhiko kawe akakanganisa kabhati unongopiwa musongotenda unodai saka akakanganisa zvafanana nomukomana webhebhe kuti ukashaya mari yangu 200,000 uya ne15 minutes kunoko yapa saka wanoenderei kunoromba wachivhunduka waneti hana tuteta wakumana pakadai panoitwa sei nyaya iripo ndeyokutika kwakutokumbira kuti ukamaka uenda kuna godobori chitigadzirisei one zvakakanganisika handi kune makoreksheni here kana watadza kuchikoro zvakakanganisika ite kuti murivhese zvinhu zvorivhesa nekuti munhu ari kubvoma nyaya yake chokwadi but tarisaika zviri kutaurwa nagodobori uyu ari kutika uyu akakanganisa ega mhiko dzake inini ndiri kutoda maclients kunoku kwete kutaura zvinhu zvamusingazive aiwa patikaoneka zvinhu uyo ari kubvuma chokwadi maclients yake but uyo akakanganisa one zvako afekta ukama one munhu atodonha atofa uyu saka woenda kuna godobori ngoende kuna godobori kana wakambodzokera godobori ndopakupindwa handi kune magodobori anenge ari pazvoto zvinozeraka kopindowo ari pamusoro wobva wagadzisa nyaya iyi pachiro pasadzura nyaya iyi vozwandiso vanogona kupera kana kutoenda kuzinata kwacho chaiko zvitori raidi vozwandiso vanogona kupera kanyamba konzi ya pakaipa ichokwadi muri yezimbabwe oneka chida kundibata munondibata manamba dzangu dzisina chipombero dzisina chinyadziswa muri yezimbabwe rega ndikuzivisei ndakati inini kazhinji kana ndiri mukati mechirongwa kubva na9 o'clock kusvika na12 o'clock foni iyoyo mukaishandisa aidavirwi aipindurwi nokuti ndo patinenge tava pandepfenyura nditika kubva padzimwe nguva dzese munondibata zvenyu makasununguka asi kubva na9 o'clock kunosvika na12 o'clock mukafona aidavirwi saka chakangokosha ndechekuti musaishandisa kubva na12 kusvika na9 vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545
025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Biba sa agogo. Every day is a Friday. Po Rikiti Vuka Nyemba Bonzo Natasha Ziko pabodzi kana Boshongora tigumane pomwe mangwana kuchoka hora za 9 kapata 12 o'clock nkati machirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe wacho mataniko naiwe Edmo Mwanza.